Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kagoku ya pano channel. Please don't forget to subscribe. Kana wachingwa garaka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigirai nyaya imurume anonzi tafadzwa shumba uyo muri kuona pa picture yo. Murume uyu akapisirwa mota yake muri Zimbabwe Toyota GD6 iyo muri kuona hapa runzi yakapiswa mushure mekunge ajekwa nevari kufungidzira kuti CIO muri Zimbabwe. Murume yabuda achitaura achiti aita kuti apiswe mota inyaya kuti ari kuda ku contesta muma elections ari kuya as an independent candidate. Murume ari kunzi akadyiwa muma primary elections eZanu-PF ku Mwenezi district. Saka ari kuti mushure mekunge adyiwa anogutsikana nekudyiwa kwakaitwa ari kuti akarigwa muri Zimbabwe. Ari kunzi ari kuti akarigwa then by ndawo contesta as an independent candidate. Saka ari kunzi pane varume vakasvika aijeka mota yake varunzi vakasvika vane puti muri Zimbabwe akamutorera mota nomota yatiri kuona irapo iri kunzi yakazoonekwa yakapiswa muri Zimbabwe. Inyaya yakaoma chingoti muri Zimbabwe tinokurudzira kuti muma elections atiri kupinda muri Zimbabwe tivote murunyararo muri Zimbabwe. Ndo nyaya yanga takuvigirai muzuva ranhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya mu comment section.